Mutsauko 10. Ava mangwana vakabuda muninga ndokupinda mune imwe yakanga iri kure zvishomanana neyavakavata. Vakangoti fambe fambe, Tanga akaona makuva akanga ari mumativi eninga. Mamwe akanga akakomberedzwa nesvingo, mamwe akanga asina. Pamusoro pamakuva aya pakanga paine hari, tsomho, makano, matemo namapakatwa nezvimwe zvakadaro. Tanga akaramba akangobata muromo nokuti akanga asati amboona zvakadaro. Vakati zvino vafamba kwechinhambwe vari muninga umu, Tanga akachiti tarisei mberi akaona guva hombe chaizvo rakanga rakavakirwa nesvingo hombe. Pamusoro paro pakanga paine ganhu rakanga rave nengura asi mupinyi waro wakanga uchazvinzwa. Iri guva rakanga riri ratateguru wake. VaHaripotswe vakatanga kumutsanangurira. Iri ndiro guva ratateguru wako. Ayo mamwe ose ndehama dzako, madzitateguru ako akare kare kwazvo, isu tisati tambofungirwa kuti tichazvarwa. Akavigwa mubako muno umu. Ninga ino inongova makuva chete. Vasekuru vako vakanga vachifanira kuvigwa muno dai vasina kupisirwa mumba. Kuti ndikutaurire zvakaitika ndingapedze mwedzi ndichingodonongora. Unoziva kuti ndiwe muridzi wenyika ino here iri kuswera ichiitwa yokutambwa nayo navana vaGwiba? Vana Ndyire havasi ivo varidzi vahwo. Gwiba aiva mwana wehanzvadzi yezitateguru rako rakagara kare kare. Isu kana sekuru wako chaiye asati ambofungirwa kuti achazvarwa. Zitateguru rako randiri kureva ndiro rakanga richifanira kuti rigare ushe, asi rakafa risati rahugara. Zvarakafa kudaro, Gwiba akagara nhaka yasekuru wake. Kuzoti pafa mambo Chikeya akabva apamba ushe achiti ndinohuda. Kugara ushe hwasekuru wangu ndokurwisa varidzi voushe ndokubva ahutora. Kubvira nguva iyoyo hapana akazohurwa ndokuenda kwakaita ushe hwenyu kumba kwavanaNdyire. Dai uri kuti kurudzi kwenyu kune murume aihurwa aitohuwana asi zvino munongova vakadzi chete. Tanga zvakamubaya moyo kunzwa kuti kurudzi kwake vaingova vakadzi chete. Iyi pfungwa yakamunetsa zvisina akamboona. Chinhu chakanyanya kumurwadza ndochokuti umambo hwerudzi rwake hwakanga hwabvutwa nomutorwa. Akadorangarira akaona kuti hapana chakanga chichagona kuitwa ndokubva anyarara zvake. VaHaripotse vakamusiya amire ndokuenda mberi zvishomanana. Mushure mechinguva chinenge chakati vakauya nemvuto namapfupa nenyundo. Chakanyanya kumukatyamadza pazvinhu izvi zvakauya imvuto. Akanga asati amboona mvuto yakadai chizvarirwo chake. Haana kuziva kuti ganda raiva rei. Pashure vakabuda voenda kuninga kwavakambenge vavata. Vakasvika ndokuroverera moto, mapfupa ndokukandwa mumoto. Zvose izvi zvakanga zviri mumeso maTanga. Wakati zvino moto zvawakanga wenge wanyekera, VaHaripotse vakaisa mhangura muchoto. Unoziva kuti mvuto iyi ndeyei? Handizivi, yandishamisa chaizvo. Havasi vangani vakaiona. Ini dai pasina sekuru wako mukuru, mukoma waNhindiri, akandiratidza musi waanditi nozopfurira mwana womunin'ina wake pfumo nemvuto iyi ndaidai ndisingaizivi. Anga asingadi kuti ionekwe nemunhu kusiya kweni chete. Ndakadoedza kuti anditaurire kuti mvuto iyi ndeyei akaramba. Asi ini ndinofunga kuti ndeganda reshato kana kuti rimwe mhuka yatisati tamboona. Zvino iyi mhangura yauri kuona yakabva pasi kwenyika kumaodzanyemba kugomo rinonzi Hwedza. Vanhu vanoti mhangura yeko yakasimba zvisina akamboona. Sekuru wako hameno kuti akaiwana sei pamusana pokuti haisi nyore kuenda Hwedza. Aya mapfupa ndeshumba nokuti vakanditi musi wandinozopfuura pfumo rangu rokupedzisira ndinofanira kuzoshandisa mapfupa aya. Zvino ndokusaka wandiona ndichiuya nezvinhu izvi. Kuzoti mhangura yatsvuka, vakaiti mba norumano ndokuti nyundo norudyi dzvi ndokubva vatanga kuimba rwumbo rwavo rwapasi chigare. Chinyeru chenura ndochenura chenura. Chenyura chenyura ndochenura chenura. Chenura chenura ndochenura chenura. Izvozvo zvavaidaro waingoona hwava hubaribari hwezvidimu zvemhangura. Vaiti vakasimudza nyundo vakarova mhangura vakaikanda mudenga vobva vaiti dzvi mhangura yakatsvuka kuti piriviri. Tanga akaramba akangoshama aona senyundo yairamba yakarembera mudenga. Ivo vakabata mhangura nechinguva chisina kufanira rikati rabuda rino zipfumo hombe refu rine musana wakati tasa rine muromo wakatesva. Vapedza vakarikanda mumvura inotonhora kuti risimbe. Kuzoti zvinhu ratonhora, vakaenda paruware vakagononyatsorirodza mativi ose. Imi ka imi, kutaurirwa hunyimwa pfumo rakapinza senhavaya. Muromo waro wakatesva semuururo, waiti ukaritarisa kudai wainge uchatushurwa maziso pamusana pokubwinya kwaro. Pfumo rako rapera mwana wasahwira. Ndapedza zvandakatsidzirana nasekuru wako mukuru. Nyadenga kana onditora kuti ndinoona madzitateguru angu ndinoti hazvichinei. Tanga akashaya kuti ovatenda sei. Akati riti bate akanzwa hakusi kurema kwepfumo kwakadaro. Pashure pezvi vakabuda muninga kumbonofurwa nemhepo. Uri kuona pfumo iri harina rwiriko. Chasara kunotema pokuturika pfumo rako. Rega kufunga kuti inyore kunotema rwiriko. Vazhinji kwazvo varume vakapindewe vakatadza kurutema. Sokureva kwasekuru wako mukuru, pfumo iri rinofanira kuva nerwiriko rwapachuru chendamba. Kana watadza kutema rwiriko, pfumo unotosiya muninga muno. Kana ukabukira ndichakurakidza chinhu chikuru chiri muno muninga. Zvino mangwana tinofumira kuchuru chandareva. Ava mangwana sokutaura kwakanga kwaita vaHaripotse, vakafumomuka mashambanzou. Zuva rakati rachiti vhu vakati vasvikawo kuchuru chendamba. Ichi churu chakanga chiri panenge pachikan'a paiva nezibwe. Uri kure waiti ndechenhema nhema. Chitaurirwa mbare yegotsi. Vakaudzwa navakachiona kana kuti vakataurirwa navadzitateguru vavo havana mazwi okutsanangura. Chakanga chisiri chikuru kunyanya asi chakanga chakati ndoo nerima pamusana petumuti twakanga twakati tswitswi kubatana. Mizhinji yemiti iyi yaiva nemipangara nemimwe miti ine minzwa yaibaya zvinorwadza. Mikikanuro yaiva dandemutande. Munhu haaimbowana pokuisa gumbo napo. Uku kwaiperera churu kwakanga kuzere neminzwa yechishushu nechitomborashomwe. Muzasi mechuru makanga makatenderedzwa netuchembere twakapanda maji nokuda nyama, mafeso. Pakati pechuru ndipo paiva nomunjiri vaiva nenzwiriko dzakanga dzakati tasa hobvu. Sokutaura kwasekuru mukuru waTanga, mwana womunin'ina wake akanga achizowana pfumo rataurwa aifanira kunotora rwiririko muchuru umu rwemunjiri rwuri pakati pechuru. Chainetsa nechuru ichi ndechekuti chakanga chisina hukwiriko pamusana pezvataurwa. Chinhu chaisaka kuti zvizonyanya kurema ndechekuti munhu akanga asingabvumidzwi kutema kamuti zvako kemuchuru umu kusiya chete kwerwiriko. Vakuru vakuru vaichiti churu chomudzimu kana kuti chendamba. Sokuru mukuru waTanga aiti kana munhu achida pfumo chairo aimuti enda unouya nerwiriko rwemuchuru chendamba. Vazhinji vaiedza asi vaiuya makumbo asisagoni namafeso kana kuti minzwa pasina chavainacho. Hapana aibvumirwa kupfeka shangu kana oenda muchuru umu. Ichi ndicho churu chaifanirwa kuti Tanga ateme rwiriko rwepfumo rake. Zvavakasvika vakamira kwechinguva vachitaura kana kuti vaHaripotse vachitsanangura. Waona muchinda kuti pane mutambo pano. Munofunga kuti churu ichi chingakwirwe nemunhu here? Handimbochigoni. Ndinoti pfumo ngarisare zvaro pano kuti ndizviurayise nechinhu chandiri kuona. Ichokwadi handingakusvori mwana wasahwira. Kurudzi kwenyu mangova vakadzi voga. Asi dai kari kare kare kwaiva navanasekuru vako vachiri vapenyu, avo vakanga vari varume chaivo. Tanga akanyarara akagoti kunun'unu kufunga. Kurudzi kwenyu mangova vakadzi chete. Mukuru uyu ari kurevei? Anofunga kuti ndiri mukadzi ini. Chokwadi ndinosiya ndamuponda haanditsvinyiri zvakadai. Asi mumwe mwoyo wakati, Kwete, kana uri murume kwira churu uteme rwiriko. Akarangarirazve ndokubva ati, Ndini Tanga mwana waShizha, handingatadzi kukwira churu ichi. Ndiri munhu womurume, ndinofa ndaedza. Handidi kunzi mukadzi nomumwe murume regai ndiedze. Ichokwadi kuti mukomana uyu akanga achida kukwira churu asi tisakanganwa kuti akanga asina shangu kana hembe zvayo pamuviri kusiya kwenhembe chete nokuti ndowaiva mugariro wavakare varungu vasati vauya munyika muno. Feso tinoriziva kubaya kwarinoita. Chitombo rashomwe chikakubaya unobva wanzwa parere moyo. Tanga akatora gano rake raakanga atora paguva ratateguru wake ndokutanga kufamba. VaHaripotse vakaenda pamumvuri ndokugara vakatarisa. Akangoti fambe fambe akabva agara pasi ramubaya feso. Zvavakaona izvi vakafunga kuti hapana kwaanombosvika. Tanga aona kuti akwana namafeso, akatanga kudzura mafeso nokunhonga mamwe achiisa padivi kuti anyatsowana mafambiro. Izvi zvakamutorera nguva huru asi zvakamubatsira chaizvo. VaHaripotse vakaramba vakatarisa vakaona munhu asvika paminzwa yechizhuzhu. Asvika apa akambogara pasi achitura mafemo. Akasimukazve ndokupishana nawo minzwa. Akafunga kudzoka asi akaramba akashinga somunhu akange aine ushingi. Anzwa zvino nokubaiwa, akatarisa akaona kuti minzwa yakanga yawanda pamusoro napasi munhu aigona kukambaira asinganyanyi kubaiwa. Akakambaira ndokusvika munyasi mechuru. Akatarisa churu akaona hapana chakadaro. Mikakanuro yakanga yakati tande tande nechuru. Mwoyo wakati tema. asi akafunga zvakanga zvarehwa ndokurega. Akatarisa mudenga akaona pasina pokupinda napo pose. Pasi paive nemikakanuro zvapo asi munhu aigona kupenzura achipinda achibaiwa zvake kuti awane pekupinza napo musoro. Akatanga zvakare kukambaira, mwana akabaiwa zvakapisa tsitsi. Kumusana kwose uku kwakatsvuka neropa, maoko nemakumbo hatitaure yakanga yangova minzwa yoga asi akaramba akashinga chete. Akati zvino asisakwanisi oda kudzokera ndokubva aona munjiri waiva nenzwiriko dzakati tasa akabva aziva kuti asvika pakati pechuru. Pakati ndipo paiva nerwiriko rwakatwasanuka rurefu rwukobvu. Zvaakaona muti uyu akambokanganwa matambudziko ake ndokunyemwerera. Akatanga zvake kufamba ndokusvika munyasi memuti. Akachiti tarisei mudenga akaona hapana chakanaka mune rino dema zimhungu hombe rine musoro unenge wenduni. Akafunga kutiza asi pakanga pasina pokuti angatize napo somunhu akanga asisagoni nokusununguka kwose pamusana peminzwa. Zimhungu rakangomuona chete rikasimudza musoro richiuya kwaari. Murume akashaya zvokuita asi nechinguva chisina kumaturo akaona zimhungu rachiti rapata panyasi pake richijuja ropa. Matemero aakaita mhungu iyi anoshamisa. Fungai munhu akanga akazvambarara kuti akatema senyoka. Kwaari zvakaitika sechiroto. Asi zvatinoziva kutema kwaakaita mhungu chete. Matemero aakaita hapana anoaziva. Pashure pezvi, akatema rwiruko rwake ndokudzoka. Nguva yose iyi vaHaripotse vakanga vakamirira kuti vachaona munhu, asi Tanga haana kuuya. Vakafunga kuti zvimwe mheno chamuruma kana kuti afirako. Rakati zvino zuva ronyura kana kuti rava kudoka rotsvuka, vakagoti tarisei kuchuru vakaona hakuna munhu. Vakashevedzera pahuro pakashoshomara asi hapana akavadavira. Vakati zvino vava kutarisa rwokupedzisira vakaona munhu tugu abuda. Zvavakamuona vakamhanya somukomana kumuchingura asi vasati vambodii vakabva vati mumafeso tibwa vakabva vati pasi goo. Mukuru akati ochema. Dai pasina kuti Tanga akanga anzwa nokurwadziwa aidai akaoma mbabvu nokuseka. Vakadzura mafeso ndokudzokera kwavakanga vabva. Pakarepo Tanga akasvika. Wauya mwana wasahwira. Ndiwe chete murume muno munyika hapana mumwe. Waita zvakatadzirwa nevaizviti varume. Chokwadi muzukuru ndashaya chokukupa. Dai ndiine simba ndaidai ndonokugadza umambo. Vakatarira gano rake vakaona riine ropa. Ko gano kuzotsvuka ropa zvanga zvaita seiko? Iropa remhungu yandauraya yanga iri mumunjiri mandatema rwiriko. Vakavata panyasi pechuru pamusana paTanga akanga asisagoni kufamba. Tanga zvainguno kutombora minzwa, vaHaripotse vakanga vachisika moto. Mushure vakavata zvavo vasina chavadya. Ava mangwana Tanga akafuma asisagoni maoko namakumbo zvakangoti tukutuku kuzvimba. Akanga asisakwanisi kufamba asi somunhu womurume akaona kuti vakaramba vari panzvimbo imwechete hapangavi nechakanaka. VaHaripotse vakamunanaidza voenda kuninga. Vakasvika vachigomuvatisa mushure mokudya nyama neuchi hwavakanga vatakura hwemonga iya yavakaona vachibva kumusha. Ava mangwana, akamuka zuva rachiti kata. Akachiti ringe ringe, akaona paine rino pfumo hombe raiva nerwiriko rwemunjiri ruchena. Iri pfumo raiva nenzhope ndefu ndefu. VaHaripotse vakamuti. Ona pfumo rako iro zvino rapera. Ndinotarisira kuti uchanyatsorishandisa. Tanga akati, Handina mazwi ekukutendai nawo. Vakabuda muninga. Vasvika panze, VaHaripotse vakadzika pfumo pasi nenzhope ndokutaurira Tanga kunoridzura. Akasvikoriti tipu neruoko rumwe chete asi akanzwa kurema kwaro. VaHaripotse vakamuti. Kubvira kuzvarwa kwako wanga uchinzi Tanga asi kubvira nhasi unonzi Tanganeropa pamusana pokubuda ropa rwawakaita uchinotema rwiriko. Wakatanga wabuda ropa kuti uwane pfumo iri. Chimwe chinhu ndechekuti kubvira nhasi uno ndiwe unofanira kutanga kuburitsa ropa kana uchivhima kana kurwa navamwe zvichireva kuti unotofanira kutanga kubaya. Musi waunofa unosiya nevanji wako pfumo iri. Kana wanyatsosimba ndinoda kukudzidzisa zvinhu zvesango. Uku ndiko kupera kwechitsauko. Ndatenda nekuteerera kwenyu.